So Mr. Kudatagwirei, a businessman, a prominent businessman, arikuita mari munyika yeZimbabwe, achimaina, achitengesa fuel, achita zvinhu zvese, is encouraging people not to pursue gold on this earth. Let us hear. So munzwe kuti mbavha idzi dzinoita kuti vanhu vakanganisike pfungwa, vakanganwe zvakaita sei. This is something which is so wrong, and let us be careful and register to vote. For a better place. Mamchimba mai. Hey, tinenge chatsika ma state of gold. Izvozvi tiri kuridzinganisa tiri pano. Kuchinzi Vatagwire ndimu naro tori dawo. Ukariwana uite sei naro. We are destined for a better place. We are destined for a better place. Hatiregei kudzingirira zvinhu zvepano pasi. Hatidzingirire zvinhu zvokuti red gold tikarishaya pano charwana kumusoro kudenga. Zvepano pasi zviri not important. Come out of here, my people. Kana usina kupiwa mukana iwo siyana nazvo. Ita zvakakufanira mumhuri yako. Mwari akatibetsera tikatora role yedu. Vakomana, role yemadzimai is very important. Ini hangu pachangu handirwadziwe nemadhara aya, munhu achiita upfumi hwake zviri legitimate. Chinondirwadza ndechekuti havasi kuda competition. That is the reason why they are saying stick to your role. How can I stick to a role of being poor? How? Havasi kuda competition. Ani muri kupaona. Havasi kuda munhu anotaura against whatever they are doing, because issue iri apa, it's an issue of politics ekuti iwewe stick to your role. Sababa vari kungotambura nemhuri yavo kumba, don't do politics. Don't pursue investments, because havasi kuda competition, because ivo vanozvati havana ma-ideas. Vakangoita mukana chete but ma-ideas havana. Their ideas are to loot and to make money through illicit ways. So how can you tell people kuti gold riri muchanorenjera kudenga? Denga ripi rine goridhe? Wangu Tagwireika, this is so wrong. You cannot brainwash people like that. Iwewe personally you are pursuing business. Indimi vanhu vanoti mimi munenge muchikurudzira ma-congregants enyu kuti musachengeta nguruve pamisha yenyu, nguruve dzakang'ora, nguruve dzakasviba, but mimi muchirana ma-businesses acho ari kutengesa nguruve. That is so wrong. Uri kuudza munhu kuti hanzi nguruve yakasviba, nguruve yakanong'ora, but tiri kutenga musame butchery, banga rimwe chete racheka poko, ndorichacheka beef, ndorichacheka chicken. Wotanga woda kutiudza kuti pwetere hama dzako dziri kutoshanda futi mumabhucha imomo, and you are telling us nonsense. So this must stop. This must stop this 2023. This is just a sign. That vana vari kutya, but let us register to vote and make sure that we remove them from power.